Magadi muri Zimbabwe tinokuchingamidzai pano paSemCossip TV patinodzura nyaya dzose dzakasiyana siyana dzinenge dzichiitika munyika medu meZimbabwe. Nhasi uno tashanya kudunhu reconcession kunonzi kuPanashe Estate uko kune makunakuna kune chishamiso chakaitika mukati menharaunda ino chemukadzi anga nepamuviri panga pane 9 months pakangofuma padisappear. Saka tauya kuzonzwa kuti nhau iyi yakamira sei tiri mudunhu rino. Famba nayo asi pakrawa zvaizogona apa naizviziva kwezidekini chandinoziva inini ndechekuti mbi yangu ndezo ndakamubvunza ndichichawaudziva nditi mwana ndinaye akutotama nekufamba wakwaita nguva mwedzi yeswedera ndikuzobvunza kuti wakutarisira kubata mwana akazonditi nini mwana handini madzibaba kwanditi ndoda kudzura ndakandanodzurwa pakusara kumashure kuzodzurwa kwakaita vazoona mimba asisina imari unadombo vasinawo zvacho pakuti ndizoziva zvangu kuti mwana akazoendawo nekuda ndizozivawo hangu munhu ndandatorora kudhara ndasisafambe kazhinji kuroti mimba watobata wenyu mwana kuroti mwana wenyu imi mimba yange iri hombe pane imwe apa ndeiba zvanzi vakangotedza asi mimba makambvawo chiitiko ichiwo semunhu wanga akazvitakurawo makasvika muchero sei pangu inini ndekana kuna iyi semunhu akazvitakura munhu mumwe pameri pake panyangadika imi muchiri nepenyu hamuna kufungira kuti chiitiko cho chingangoitikawo futi zvekare pamuri ini ndotofunga zvichatoitika kozi madzibaba wacho anoti ende akamudzura inongo akatomboti ndinoda kudzurwawo unogona kusumuka mwana akatonda sana ndakatarisira kuti inini sezvo ndaramba kuenda namadzibaba nedzura ndichamusumuka mwana aita sei akatonda kureva kuti fungidziro inenge kuti madzibaba asvika vachidzura pamuviri vaida kutobhadharwa ndobva ndovata ndina mari yacho ngandangosiya unonzi Panashe Estate inini ndonzi matsvaka mvuri ne 20 years ne vana vangu 3 nyaitika ndekuda ndine mukomana ndafambidzana naye iye hana vana ndingonga ri mwana kutanga yamiri mimba yanga ndinayo mume wangu avandudza kuti nenhumbu vanati ina nditese handisi kuziva ndine mimba ne 2 months ndati handisiyi ndati miyani mbogara mwedzi unoupere ndozogutsikana zvindagara kusvika 3 months mimba ndati ashona ndanayo mimba saka teta sei vanditi mira tichanga taudza tete kutoteta anonditi kudii vataudza tete wake vanditi kana kuda ndinazokuzikana handiri kutenga pregnancy test unotest here vataenda kuGlendale kuchipatara Tsungu Utsindo katikaenda vadasvika vatatenga pregnancy test kuchemist vatatotest unaona ine mimba tikanzi chinyoresa ichi nyoresa mimba vananyoresa mimba nditogara nditomunza mwana mudumbu kuti tiri kunoko paya maprofita anga aripo vanditi mwana wako tikumuona arimo mudumbu asi mwana anopota achiita sekuti achitorewa achidzoserewa saka da kuti vanhu pamunamato vanatanga kushandisa vazuva ari 2 nemurume vandita dumba musina chinhu mune mvura irimo mudumbu ndaida kubvisa mwana akatorewa kare kare vandati alright ina handina chekubhadharisa muprofita aibhadharisa handina chekubhadhara zvikanzi hazvina basi tombofanira kukubatsira kubvisa ichi chiri mudumbu kuti muzoona kubata imwe mimba nokuti mvura iri mudumbu inokanganisa chinhu ndati alright ndataudza teta nzvitse murume vanditi handekupi endai munobhisiwa ndaenda nini nemurume wangu ndainobhisiwa chinja ndikabhisiwa ndanombonyachonzisisa chinja chichachine chidungu nachine kachena chicha ndikabhisiwa mudumbu chibhisiwa chini icho ndaona muchisina mwana Right. I think ndichakudzosai pamashure ndanzwa muchiti imi makaziviswa nemurume wenyu kuti maane pamuviri anditi ndinoziva kuti pane nguva yenyu yekugeza kuti nguva yamunoenda kunguva yenyu semadzimai mamusingateerewo here mu2 months dzaitsanangurwa idzi aidzatsanangurwa nasingateeri problem yanga iripo mimba yandakaibata ndinakaiswa jadheo saka jadheo yanga ndakaiswa nasingagezi nayo imimi maenda kunoongororwa kuchipatara preg test yakataura zvishuwa mune pamuviri maziva kuti maane pamuviri imimi mune kufamba kwamaitawo here kumapostori kana kuti kuchivanhuwo kuti muzive kuti chii chikuenda nechimwe kuti chii chikutora tofamba ichitoeresewa itonziva kuti mwana ari itonziva kuti mwana ari kana neniyo muri ndaitozvinzwa tichi mwana ari kureva kuti mwana aitokika mitomunhu
Asi ndonzisa kuti kuchipatara pamene kuchipatara munokwanisa kunge muchipiwa mazuwa pamene muchienda kusikero nekuita sei kuti zuwa renyu 2 weeks after or 2 weeks before manga makapiwa ere zuwa navana mukoti kana kuti navana chiremba. Ndakatonyora pakadi netoenda kuchipatara ndichienda nditobvunzwa mwedzi wakati musi wakati ndichitoenda nditobvunzwa musi wakati ndatopiwa transfer ende fana kusungwa concession nditonazvo zvese makadi preparation nditonazvo zvese. Preparation makatenge mimi yakawanda zvakati muchitori nayo zvese. Nditonayo. Saka mimi pamira makazongomuka pamiri hapana kudzikira asi kuti pamuri miri pakaramba paripo but makangonza musina mwana mudumu. Musina mwana mune mvura irimo yakasviba. Mvura iyi makazoiona iri payakabviswa zveshuwa. Handina kuona mvura yakabviswa asi mvura chandikaona chidumwa chandikaona chibvisira. Dumbu varatoserera ipapo. Asi chiitiko ichi imimi makachigamuchirawo sei? Chiitiko ichi ndakachigamuchira chandika zvakandibata zvokuti panguva yacho ndakatochema kuti saini ndakatakura chinhu pasini. Asi munere vamwe makambobvunzawo vechikuru kana kuti vanoshandira kana kubatsira maererano nechiitiko ichi kana kumbonzwawo kuti zvakamboitwawo kune vamwe kana kuti vakazobatsirikawo sei? Kuti kubvunza ndakambobvunza zvikanzi zvikaite munhu anenge atobvisa mwana mudumbu nechidumwa ichocho munhu iye kwaanenge ari muprofita yeye mwana iye abvisa mudumbu munhu anenge akushandise kuti anenge akutoita mbiri panenge ari. Saka kuti mune fungidziro yekuti maprofita ekushandirai ndio anokwanisa kunge akatora mwana. Ndakatobvisa mwana nekuti pesa mwana nditonayo. Asi makamboendera kumaprofita makanovatsanangura kuti ndo zvavepo izvi mwana hapasisina. Ndakatoenda. Vakambokushandirai kwando pamai mune fungidziro yekufunga ndio vanogona kunge vakatorawo mwana. Ndakatomboenda kuchechi. Ndizvo ndotoenda kuchechi mashoko. Ndakatonobvunzira vanzi ndizvo zviripo shuwa mwana mamunasi mwana akabvisiwa nemuprofita iye akachiti muprofita asi hasi muprofita anoita zvechivanhu. Makamboendawo kuchivanhu ikoko? Andinobva ndaenda kuchivanhu. Tombonzwa dzimwe nyaya dzinotsanangurika dzekuti pamunenge makazvitakura semadzimai ndosesaka kana kuti zvinokonzera kuti munge muchifamba kuti munge muchibatsirwa kunzi mwana anenge achimbobviswa mudumbu achimbonotambwa naye achidzokwa naye. Munobvera mambonzwawo here tsananguro dzakadaro kana kutsanangurirwa zvinhu zvakaita saizvozvo? Handinobva ndazviita. Kuti maybe mwana wenyu aimboitwa achitorwa? Ndangofamba nchibva kuchipatara ndangosvika ndimboenda kusikana ndakatonyorwa sikana kunzi ende munoenda kusikana munotariswa mwana wenyu ragara zvakanaka nekuti mwana wenyu munhu kuti anogara zvakanaka. Saka ndakatariswa nenda kusikana vanoenda kuna muprofita vandibatsirwa nzvishowa mwana akaita bhiriti anogara zvakanaka vandipa muteuro vandigadzisa mutombo mwana anga akudzoka pamusoro. Asi pa 9 months idzi dzati kutaura idzi dumbu paranga rakakura mwana anga achiri kukika here maitonzwawo kika here kana kuti mune chinhu chiri kutamba mudumbu mangu? Ndaitozvinzwa kuti tiri chinhu kutotamba mudumbu. Imi mabereki enyu ari kupi? Mama yangu akafa baba wangu ari kuharara. Kwahama dzenyu makazodziziisa here chiitiko ichi? Hama dzangu dzikurefa ndakadzidza. Asi wechikuru amakaziisawo angange ari pedyo here? Ndakadzisa inini ndongoti vanhu vangu vandongozisa munoma muna hama yangu kuri vanhu vandingoita vaona. Asi hamuna kuitairawo pfungwa yekuti maybe pagona pane mamini kana kuti mashiripiti angange achiitika munharaunda sekunge zvezvimwe zvezviitawa nevanhu kuti mashiripiti anenge achiitika munharaunda? Ndizvo ndo zvanombotaura kuti vanogona kungobuda unongoita zvemunharaunda unogona kungodisappear nokuti pane vamwe tomboti kujumba kune mukadzi angatoni nhumbi ne8 months yangoita yadisappear pachisiya. Ndakana kugesa kana kuita sezvaka paizvozvo. Alright, izvezvi pari zvino muri kuteera here kana kuti muri kugezawo mushure mekunge chiitiko ichi chaitika? Yavona kutotera. Ko makange here mazobviswa jadhewo ramanga muchitaura nezvaro? Jadhewo handinombobvisa. Saka kuti harisi kushanda pamuri? Kushandira rangu kugara ipapo. Kumadi kumbonoona vana mukoti kana kuti vana chiremba munge muchivazivisawo kuti ndo dambudziko kana ndo zviri kuitikawo pamuri? Handina kukwanisa ndaenda. Semunhu wemudzimai anga akambozvitakurawo ane pamunyiri pakanyangadika, ikurudziro ipi yamungapewo kumadzimai akazvitakura pari zvino kuti vasange vachipindawo munjodzi yamakapindana nayo? Ini yandopa madzimai akazvitakura nemadzimai achazoiswawo zvozvo. Yandopa kuti ngaasakutrust maprofita anokuti zvekudzura
nokuti ini ndauya kuzodzuriwa nechinja kani asi nombotrasta kumaprofita yayo kuri kuti maprofita anodzura anokwanisa kunge achitora mwana anotora. Asi mimi vanhu munharaunda vari kugamuchirai sei mashure mechiitiko ichi? Vanhu vanongonditi zvinoitika chinhu chinongoitika zvinowanika. Kwakuna here vamwe vanhu vachiti apa maybe mainyeperawo kana kuti maybe manga makagadzirira dumbu kana kuti chi? Vanhu ndovamwe ndozvaitaura kuti kwangori kunyepera mimba nandisiya. Asi zvakakubatira zvakadii? Zvakandirwadza nekuti ini ndakwanisa ndinotozoti mimba ndinayo nemunharaunda wedu kuti handina mimba. Saka apa muchiri pamwe chete here nababa? Takatosiyana nenyaya iyoyo. Anzi chii? Handati akazotora waita nzi hazvikwanisi kugara nekuti hanzvadzi yangu wainyepera mwana wahanzvadzi yangu wainyepera mimba saka adzoka agare kumba ndopakadzokera kugamba kwavo. Asiwo vaisatoonawo dumbu here teta? Vaitoriona. Asi tetewawo pane pamwe here pekuti maybe makatombozowaratidzawo tinozivawo kuti semurume wamunenge muchienzera naye mumba imwe chete kana pamunofara anokwanisa kunge achiona zvezere zveshuwa. Hama dzakange dzaonawo here zvimwe zvaikwanisa kunge dzichigutsikana kuti zveshuwa pamuviri apa paripo? Tete vandoziva ndokuti pandakatotesiteyo ndakatouya nekadhi ndakatovaratidza kuti kadhi ndirori ndifana tawatoziva kuti munhu anechi kuti mukadzi pamiri anga anapo pakatosvika 9 months dzese dzakakwana. Saka chikonzero chiripo ndechekuti vanhu waita kunga vane sabotage zvinhu zvacho. Vanga vane sabotage mukadzi angoti angomuka chimotanza hai mini pamiri vaita sei pabva ndikashamisika kuti munhu anongomuka kuti woti pamiri vaita sei patongobva chikonzero nei. Sabotage mutarai ndiri mukoma mungavasoere kuti tsanangura zvizere. Sabotage anotaura kuti mukomboni matizegere ne varoyi vakanyanya. Saka varoyi vacho pane vamwe vaitoda kuti ndese nditore mwana wavo saka ini ndasingatese ndasingakwanisi. Imi ndikubvunzei panyaya yepamira. Pamira pambuti pamba pane 9 months kureva kuti mwedzi mupfumbamwe. Kureva kuti maitopaona here tinoziva panguva yekuti vanhu pavanenge vari muimba yemukati vanobvisa hanzu dzese kana kuti hembe dzese. Pamiri paitooneka here? Pamiri paitooneka. Saka chii chakazoitika kuti muzomuka muchingoona pamiri pasisipo? Ndangozongoona pamiri pasisipo ndabvunza kuti wai atanza ndaita sei ndabva kwamiri. Zvakakutorera mazuva mangani kuti munge muchizviziva izvi? Izvi ndere kutanga rakatora kundishupa kuti ndigutsikane shoti munhu hana pamiri. Pandikazogara 1 week ndopandikazogutsikana shokuona kuti munhu aitaura shoti hana pamiri pa. Asi pamakaziva pamiri apa pasisipo makazoendera mberi here muchidyawo bota? Ndazombotora mazuva napana kana action ngandongoita because ndatonyatsona kuti chero kana wakaita unotoita seunowesta time. Alright. Imimi semunhu aiziva kuti mudzimai ane pamiri tinoziva kune gadziriro inoitwa yekutenga yatinoti preparation. Makanga matotengawo here preparation? Preparation ndandatotenga. Zvese zvinotarisirwa? Zvese zvinotarisirwa. Saka chiitiko ichi chakakubatai zvakadini? Chiitiko ichi chakandibata kuti chakandibata zvemwedzi wese. Ndakatobatikana chocho chikanoti kuchikonzero nei. Asi mune yechikuru here makambogara nawo pasi makaita hurukuro navo muchivazivisawo nhau yakanga yakuwirai kana kuti dambudziko ranga rauya kurutivi rwenyu? Ndakatombogarawo nevamwe vacho ndaindiudza kuti zvinhu zvinoita zvinowanikwawo vamwe vakatomboita ukabva neni ndakati aiwa haisi problem zvinongoitawo sezviripo kana ari Mwari atonga izvozvo toita zvinongoitawo sezviripo. Asi ndinonzwisisa kuti imimi semudambudziko ramanga muri rekuti mudzimai anyanga ane pamiri pane kufambwa kunoitwa kuchivanhu even kumapostora muchitsvaga rubatsiro kuti pamiri pange tinoziva kuti panenge pane kurwiswa kunenge kuchiitwa nechipo chinenge chakatakurwa nemudzimai wenyu. Mune kumapostora here kana kuti mukwamaimboendawo kunobatsirwa? Titongofambawo mudzimwe nzvimbo vamwe vachingoti mwana achiri mudiki asati akura kuti asunde dumbu but mwedzi yachange atova pedyo nekuti munhu achisunga. Asi chiitiko chaitika ichi makazombochifambirawo here futi kuti munge muchitsvaga kuti chii chakaitika chii chakaenda nechimwe? Ndakazombofambawo ndida kuti ndione kuti sefamba anhu ndatongoniitawo miri usvikaona nhasi.
zvichiti zvangu ndibata kuti chikonzero ni. Mimi mune makore mangani mukoma? Ni 22. Right. Kumushande kupi? Musha chikafa. Chikafa ku Mozambique. Alright. Kuri watu kuno kumakaone basa. Tikoone basa. Alright. Zvakutore nguwa yakadini kuti munge muchipinda muwanano imimi na Marita pamakange mauya kuno? Vantoro mwedzi. Ndikatikatanga kufambidzana toshe. Alright. Tinote. Maini namino munharaunda muno amunowe chiitiko chakafanana necheni chakamboitika mudunhu rineri? Amuna ndingatotanga.